Lili sister Antu Nagasheka Abanzo. Akabva chikoro musi Friday achinzi angotanga kurwara musoro. Achirwara panapa kuche Saturday akatoswera right ibusanje. Monday ndopanga kutonge zviri kuringana. Ndopandakazoenda naye kufamasi kuti atestwe malaria. Obvanza na malaria. Ndobva tanyorerwa mushonga watakadzinyorerwa ndowatakatsvaga. Musi Tuesday wacho taenda naye St. Joseph nemusi wakasvika achishayika achinzi malaria. But musi weSaturday pane mwana akanzwirwa achitaura kuti wanga akambonetsana naye musi weThursday wakachema musi weThursday. Akati imi mukutondirowa chirowa namwe komama mukutondirowa hamuzoziva kuti ndakamuresa nezvinhu haasi kugona kana kudii. Ndopandakazoenda ngoudzwa mai acho kuti havana zvavakataura zvinhu. Mai vacho vakadero kuti havana chavakadai, vakangondiudza kuti handina chandoziva pamusoro penyaya iyo. asi iye Antony angambonetsana here nemwana wavo? Vakatonetsana. Antony akatotema mwana ine dumbu, asi mwana uyu haana kudini, haanokuwara. Mai acho kuti uya pavakaita panapa vakauya naye achiti mwana adini akuwara. Mama ndopa kutotasa mwana kuti ndizoenda naye kuchipatara kana akuwara, okuona mwana asina kuwara. Saka hapana mashoko avakambotaurirepo wakauya naye mwana achiti atemwa? Nangu handizivi. Mwana pakanzi atemwa vakabva kuti wakuenda zvanga it's okay ite henyu, asi mwana uyu akaona chanonga unatsa zvandibvunza. Zvazvaitika chingani? Kunetsana kwakaita vanhu ava vakanetsana musi weThursday. Iye ndobva azoshayika musi weTuesday. Anga akura zvakadii Antony? Anga ane 15 years. Angaticha form 3. Vaidzidza vese neakakamukamana Form 1. Mother vacho ndova next door? Vanogara pamusoro but vane musika uri pasera. Ko chii chakazoitika parufu takanzwa kuti anzi vanhu vakazovadzingirira vakazosvika mumashopu? Tizi isusu tanga tatoenda. Vanhu vakaenda kuna maida kuenda kuna madha necoffin. Uyobva azoramba kuti coffin harisi kuenda kupi kumusika. Vanobva vangoenda vari vega. Mai vaibva vatotiza kuenda kumashops. Saka vanobva vamhanyira kupinda pai mumashopu mai vechidhokonya vechiti muroibuda. Maratidzo eshopu obva wazovabudisa obva wabvara shopu yavo. Then vanobva vatanga kuvabvunza mubvunzo. Vari pakati pekubvunzwa mubvunzo kudaro obva wadairo kuti azi akashinga ngandinongedza ari 1. Andopa akabva atangoita ma1 echibva vechienda. Chakatozoita kuti vanhu vatere inyaya yekuti havana kuuya panapa kana kubata maoko kana kuti zvazotaurwa nemwana kuti ari kurwara havana kana kumbouya panapa. Asi kuchipatara kwakazonzi akashayika nemalaria. Towanonzi mai ani? Unonzi mai Tino. Senema? Senema handizivi. Vane murume? Handizivi. Pamba vaindi pavo here kana kuti vanotorudya? Vatorudya. Asi vana vaigara vachitamba zvakanaka? Vaitotamba vese vachitoenda vese kuchikoro. Even vana ava vaitoti vakanonoka Antony aenda kuvatora. Iye akanonoka vaidarika chidii vachimutora achienda vese kuchikoro. Mwana wacho ndiye anonzi Tino? Vaidzidza pachikoro chipi? Sakubva commercial. Saka imi muri kunzwa sei nechiitiko ichi? Ndanzwa kuti anzi mai avo vanogara vachitozviitira vanhu asi vana vanhu 3 vavakaitira kuti uchazviona.
Achongwanzwa vanhu vachitaura kudaro kuti ndo zvavari. Tonzi mene mudhuze mendusa mari nepamusoro vadzoseri ndipapi. Vanonzi vane mwana wakapesera kuitira kuti kudaro. Akabasheka. Uyu mwana uyu aitaurira ani kuti anzi muchazviona antu chakatomurowesa. Ndakabuda uri Saturday ndiko speed maneri unotenga mabanana. Ndodzika ndasangana nekamusikana kepamusoro apo chadiwa. Patunti mama anditese kumuli kwamuri kuenda. Ndakati wona mwana ari kurohwa anenge shoko. Kati pa mwana madeni anoita achadini achafana kurohwa nevana. Vantu kunzwa achitodaidzira kuti ukundirohwa kwasi uchazviona ndezvani kana uchida kugutsikana enda kumba kupi kwana Antoni. Takamuresa nezvinhu zvekumba kwedu. Izvo zvaasugona nekufamba kana kudi akangodonha kuchikoro. Matauriro akaita. Akabhoera kupi? Kwamatimba. Chingani. Musweye china. Asi manzwa chitwe chakadai chaitika makamboedza kuzvifambira here kana kuti mumbonzwa kuti zvii zvakatora nzvimbo pamwana? Hatisatofamba kuzi mama vesati vauya. Dedi varipo but vanenge vakamira mama vacho vadiki vafambe vari vese. Anga ari uchingani mumhuri menyu ande? Last boy. Ya, kazhinji semaonero andinoita pachinge pari panyaya dzakafanana neidzi. Tichinge takagara tiri mukati menzvimbo dzatinenge tichigara dzatinenge tichiraramira. Tinofanirwa kulimita mashoko ekunge tichitaura kune umwe munhu. Maka nechikonzero tinoona kuti apa mai pawakataurira kumwana kuti iwewe uchazviona nekuda kwokuti wanetsana nemwana wangu. Mwana akazoenda kundosangana nedambudziko. Mwana asangana nedambudziko. Saka pandiri kutaura mawedzi ekuti tinofanirwa kulimita mawedzi ekuti tinge tichitaura. Nekuda kwokuti ipapo pamwe pacho pada panogona kunge paine munhu anenge aripo achikwanisa kunge achinzwa mashoko ari kutaurwa ari munhu akaipa. Zvadaro iye ndiye anenge akuenda kundoisa mashoko akaita sei akuzoenda kundoita chakaipa. Asi iwe kana uchinge wabuditsa mashoko akashata ndiwe unenge wakunzi ndiwe waita zvinhu zvipi izvozvo. Maka nechikonzero unenge uriwe wataura mashoko ekuti uchazviona. Saka wedhi rekuti uchazviona ndinoona sekunge iwedhi risina kunaka. Saka kazhinji kana takagara munzvimbo ngatizivei mashoko ekutaura nemashoko ekulimita. Wakawanda kazhinji wamwe wekuti iwe ukange waudzwa mashoko ekuti iwe uchazviona, iwe unenge wakutonyatsa kutozwa kuti neshoko randaudzwa iri rekunzi iwe uchaita sei uchazviona. Chii chandingaita kuti ndikwanise kunge ndichidziviririka? Zvimwe zvacho sesu hedu isusu wabatsiri wazhinji tinowaona wanotouyawo kunzvimbo dzatinobatsira wachitouya wachitaura kuti ini ndakeswa ndanzi uchazviona. Isusu tinotanga kuenda kundotsvaga pamweya mutsvene waMwari toona kuti munhu uyu ataura mashoko ekuti iwe uchazviona ane here chekuita chine huroyi mukati wekuti uyu anokwanisa kuwana effect yekuti tikwanise nge tichidzivirira izvozvozvo zvinoitika nekuda kwokuti muri kuona here kuti isusu tichisvika pangava pari parufu rwemwana. Takasvika parufu rwemwana, tasvika parufu rwemwana mashoko aiitika ipapo kana kuti chaiitika pana mai vachinge vachichema waitaura kuti pane mashoko akataurika kumwana wangu kuti uchazviona. Saka ndazozviona. Muri kuzviona. Saka iwe wacho chero kuti ukwanise kuvaudza kuti hasiye akaita izvi hawakwanisi kutenda nekuda kwokuti iwe wakaudzwa unzi uchazviona wachibva wazviona. Saka ndiri kutaura mashoko ekuti pada pauri kutaura mashoko ako iwe pada panenge paine anenge aripo muiti wemabasa akaipa. Mazviona pamwe iwe wangotaura jasi zvokungorwadziwa zvenguva ipi iyoyo, asi pane uyo anenge aripo uya ane mabasa ake uya akubva asvika chese. Kana kuti pada iwe wachona uri kuti uchazviona unogona kunge uri muiti futi wemabasa api iwayo munhu wobva azviona.